Panguva ino toona vanhu vanosapota general vakomana veZimbabwe Xhosa voya vachiti vakomana dei vanhu chatakateerera Grace Mugabe zvaaitaura maspeeches ake avaita vanhu vachiti maybe she's losing her mind, vanhu vataura zvakasiyana siyana vakati ngaende ndo vanhu varida kukodzeresa kutambura nyika yeZimbabwe ava. Panapa toona kuti vanhu vakuregreta noda kwokuti mashoko aitaurwa naGrace in public achiita seanovavata, vanhu vakuona kuti aiwa apo anenge aitova neplan yakanga iri fruitful pane zvatakusangana nazvo panguva ino. Saka mina mashoko anodanyirwa panapa ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda pahendo yeThe Zimbabwean Xhosa vanodanyira chiti she warned us in 2017 but we thought she was losing her mind. Kubva muposta zvavo Grace toona panapa vanhu mukome section opina zvichema chiti people never listened, now Zimbabwe is a private property. Vanopinda chiti chimama chedu ichi chakanga chine vision 2030 ine musoro kwete madhokororo aya tiri kuona. It's only that vanhu never listened to her because speed yavakanga vakumhanya nayo it was 440 speed igwavava. Ndo mashoko anoitogwa nevamwe. Vamwe vanobuda chiti takafarira n'anga yakabata mai uroi. Mumwe vanouya achiti hapana kutonga kutamba iripo. Mumwe vanouya achiti vakazviramba shuwa amai. Mumwe achiti apa zano yakaita kunge yakuita kunge yemunhu one. Mashoko atiri kuona kuti vanhu vari kuya vachinyatsokuona kuti aiwa panapa muna 2017 pepe Grace aitova neplan yakanga itori nemusoro. Vanhu vaingotya zvavo vachiti sei speed yavo yakufamba navo vachidzinga vanhu vanonzwa kuti ningi azofaiwa, ningi azodai, ningi azotukwa. Panapa vanhu vakuregreta vachiti aiwa vakomana RG Mugabe akanga ane plan ende kushandisa kwaita Grace aitonyatsotofunga, but inyangoti vanhu ameno maZimbabweans takaita sei. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vanhu vanyatsokuona kuti Grace akanga ari nani, vakomana dei vakaita zvavaida tingadei tine vision 2030. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu. Subscribe or like.